Nemudhara bweherestenzi renyu iri kunge munhu ari pachemba kungosuwasuwa hanzi iko nhasi. Solo unoda kuti ndigofara seiyo January disease yachona yakutibatanidzira isusu tisina kugocha. Kuti January disease yachona so vakomana ibvei kwedzere nokushata umwe wangu ushata kuderu nekuda kwejanuary disease shuwa. Solo handidizi munhu anonditsoma ndakangozinyararira hakuda kudondipinda handidizi madhisi sawira. Jamani mukatonge ndindakakutadzisai kugodha ka handizombofari handizide isusu handizide. Imi makangopera mari magara hamuna kana mari mumhuri menyu. Baba irombe mai irombe hamuna mombe hamutori mukombe. Solo unosorambodza nino zvimbira ipapo apa ndakatodanwa na Footprint Media kuzoekta makomedi ino uone ndichatora mukombe ndichavaratidza kuti ndine hombe. Haunyari baba iwe unongoita zvehwawawani. Usinga kunyepera Footprint Media iwe. Footprint Media ite mashure akadaro. Footprint Media atori vanhu vane kumese kunenge kugodzi aniti ndizo. I don't feel big up the jacks, Tinekas, Tanzi, Kangu. In Tirim, get to Mango, Machirira, Bango, Bango. Chins, Wangu, Mbangu. Get to Mango.